nyika yose yashamisika nemaresults okubuda kuGlenview South. Aiwa, panguva inoi vanhu vanoonekwa sana Dr. Tungwarara nevamwe vose vanokunzi they are pushing for 2030 vari kusaina aiwa corrupt land grants panguva inoi vachifanira mari the state. Panguva inoi zvinyanzi kubuda pachena kuti aiwa this election was rigged. Sanapinda mashoko anobuda panapa anyanzi kunyorwa nevanhu vanyanzi kuratidza kuti apa patomudi kana munhu anouya achiinterpreta kana kuita sei. Don't forget subscribe or like out on the bell icon. Tivina mukhozi vanoposta this picture muri kuona our rema elections ramuri kuona muchiona kuti ZANU-PF iri pekupedzisira apo ine 3404 mavotes. Panapa muchiona vamwe vana NCA vane 77 ma-independent candidate vane ma681 to 34,993. Panapa panobuda nyora chiti Glenview South election results is declared by SEC because the Dr. Paul Tungwarara effect Thomas Kwanamudanyiro pana zvinzi aiwa this is the effect our Hema presidential advisors vana Paul Tungwarara vanokwa kunzi in the first place vakauya vachibribe ma-war veterans vachinodrilla maballs vachinovapa ma-stands vachinovapa mari izvezvi nawo vakuda kuconsolidata power muparliament yese manje kuti vachiita zvavaroda kuita kuti vakwanise kumuvha nenyika towards kwaroda kuenda. Might it be 2030 kana kustopa ma-issues e-impeachment. Ndo mashoko ari kuuya panapa ari kuonekwa kunzi these guys vanopuwa Tungwarara aiwa nema-elections aya vanhu panapa according to social media people they are very sure kuti this our election was not credible. Mashoko ari kuda panapa vanhu vachicomplaina vachiti aiwa this victory aingangonzi yangoitwa nethe ruling party ZANU-PF nekuda kwezviri kuitika munyika. Noda kuti people now havasina trust with the ruling party just because chaos yagara iri kuitika, economy ngona zvairi kuita, people that are already suffering and then they turn out nobuda yakadai. So imbotise mafungiro enyu munoti kudi pamusoro pechitiko ichi pinda comment section medu. So subscribe or like